Ndadzokazve kuzodaira mibvunzo. Mubvunzo wekutanga ndewekuti unogona here kutekedza matare usina mudzimu uri pauri? Ehe, zvinogoneka nekuti ndo yaiva raramo yevanhu vedu vakare. Vanhu vanobika doro vaya vachiombera vachitaura nemudzimu vari kutotekedza matare. Hazvirevi kuti unofanira kungova munhu anosvikirwa chete kuti utaure nevadzimu, asi kana wakangozvarwa nemunhurume nemunhukadzi vakakuunza pano panyika, vanotarisira kuti utaure navo. Mudzimu wokutanga ndibaba naamai vapenyu kana vakafa. Tobva ipapo tichienda tichidzika nedzinza. Saka ukazozvitarisa une ma thousands and thousands of ancestors behind you vanokusapota. Saka matare asi vanhu vanongosvikirwa nemudzimu chete. But munhu wese mutema, ndo way of life yedu, ndo manamatiro edu. Ndoona hangu vemachechi vanouya vachindituka. Aiwa, musandituka vanhu vechechi. Munofanira kutsvagawo maprofile echechi anosimudzira mweya wenyu. Vanhu vanonditevera panapa vanhu vari musame journey neni. Iwo ukasangana nezvisiri kukuitira, just skip woenda kune zvinokuitira, because not everyone is awakened. Asi munhu wese akamuka apa, asi munhu wese anounderstanda kwakabva chivanhu nekwatiri kuenda. Nenyaya yecolonialism yatakafesa, most of us are still colonized mentally, the way of thinking. But manje imagine a person like me who has been a Christian for years. Ndaita Christian, ndoita church leader, ndoita elder muchurch, then ndoshaiwawo mhinduro yeupenyu, upenyu huramba huchingosunga huchitowedzera. Ndaifasta nditoenda kumakomo zvinoita vamwe. But I found my freedom muchivanhu. I found all my answers muchivanhu. Handina chekuregreta. I'm living a peaceful life. Chivanhu, it's not about being wealthy as such. Of course, we are wealthy because zvese zvatinoda tinokwanisa kuzvikumbira tichizviwana. Asi pamusoro pezvese chivanhu ndenge nchiziva my past. Ndinounderstanda my past better. Kana uri munhu wechivanhu unounderstanda kwawakabva better. Unoona kuti kana watanga jeni yechivanhu unoda kunzwisisa, ugotanga kuziva mastories emumusha, ugotanga kuziva mastories emudzimu futi wakagara pauri, kuti vaimborarama sei, ugotanga kuziva kuti kudzinza kwedu vanhu vaidya chii, vavhimi here, varwi vehondo here, vanhu vakaita sei, varapi here. Zvese izvozvo you go on a research yekuzviita, find out. Dzimwe nguva mudzimu uchikudzidzisa, dzimwe nguva mudzimu wokukonekta kune vanhu vane knowledge yese yemudzinza. Usvika zvako kumusha, woudzwa mastories emumusha, uchinzwa mukati mako muchigamuchira, uchigutsikana. You are aware of your past, then you are aware of your present. The reason why tichifemba tiri pane vanhu is to come back to ourselves. Chii chiri kuitika? Ndipei gwara. Kana kuti izvi zvakutaurika pano handisi kufila safe, hana yangu yakurova, ndichengetei kana pandiri pano pane mhepo dzakaipa. Ndosaka tifamba nefembo redu. Patiri pese tinenge tiine fembo redu, tichifemba tichisekwa, tichitarisirwa pasi. But mukufemba imomo we find grounding. Pane ifanira kuudza munhu kuti mbwaye munhu. Ndikafemba, ndodzikamiswa, ndodzi musukuru, nyarara, ndodzikama. Ndogona kuva munhu munyoro. Mimi ndasiri munhu munyoro, but ndasingazivi ndakagarwa nemunhurume. Ndandiri munhu ane hasha, ndandiri munhu ane zvibhakera, ndandiri munhu wekuti ndikatanga kupopota hapamirwi. But vadzimu vakandipfavisa. Zvakakundikanwa nechechi, zvakakundikanwa nefasting, zvakakundikanwa nekuverenga 66 books over 3 times. I read the Bible over 3 times. Saka ndazotanga jeni yangu. I live in the present moment. I know kuti silence inondibatsira kuunderstanda my life better. I see progress in my life because ndinogara ndichinzwa inzwi richindidirecta kuti ndofamba nenzira ipi. Opportunity ikauya ine mamillions, ndinogona kuti no. Kwete nokuti pane zvakaipa pamadocuments kana kuti pane chii, but ndinogona kuti no. Nekuti vari pandiri vati no.
ugonzi nevanhu, ugotukwa nevanhu, wakapusa, yowe zvozobuda mangwana kuti opportunity iya yanga isiri opportunity yakachena. Saka izvo zvese izvi ndakanga ndisinazvo, ndakanga ndisingazvizivi. Saka ndapinda muchivanhu, ndakanga ndisina that kind of connection, but I always had a deeper relationship with God. I always had a deeper relationship in Nanas. I have a very deep relationship with God, and I wonder why vanhu vachiti kana uri munhu wechivanhu hatinamati Mwari. Aiwa, ndinotonamata Mwari vachitonzwa, Mwari vachitopindura. Asi handigoni kunamata Mwari ndisina vanhu vanomira neni mukunamata kwangu kuna Musikavanhu. Ndinofanirwa kunge ndine timu rakakwana rekumadzisekuru angu nemadzibaba angu, uye kumbereko, mudzimu wemereko, vana mai vangu 9 months havangazondirasei ndiri ndega. Vauya tagara pasi takurukura nhau iri kunetsa, toenda zvedu kuna Musikavanhu tonotaura, ivo vachichema vari kumarutivi. Titakafa tisina kupedza izvi, icho chichatigere chiitaika kuti chipedzewo generational trauma iri mufamily. Right, ndozotarisa nyaya yefuture. Ndataura kuti chivanhu chochibatsira to understand our past, to understand where we are now and why we are here, and to shape our future. Future yedu tinoiziva. Ukabvunza munhu anofemba, ukabvunza munhu akagarwa nemudzimu, ukabvunza chero munhu anoteedza matare, because I understand kuti munhu anototevedza chivanhu asitombori zvake mugaro anotoroteswa because vadzimu vanomira naye. Hapana chinhu chinodana vadzimu padhuze sefembo. So future yedu tinoiziva kuburikidza nekuongorora nekuanalyze makope edu. Taahopedza ndarota idzi, aiwa, nhasi harisi zuva rakanaka, ndopaya pandinomuka ndichikumbira simba. Hatikumbiriri kuti tive negood life tisava nemaproblems, tinokumbirira kuti tipinde through them and overcome. Saka I think it's a powerful gift from vadzimu vedu to be able to know. To be able to know kuti munhu uyu anondisekerera, anondipa magifts, anondifarira, but this person is not the right person for me. Haasi munhu akachena. Hauna kana reason, because munhu yanenge akatokunakira, sawira, shamwari yangu, zvino, but uchingomuona achisvika hana yako inoti bha, kana kunzwa mwoyo wako kusafara, woziva kuti vadzimu vari kundinyevera kuti munhu uyu haana kuita zvakanaka. Pachivanhu tinotungamirirwa, hatingoendi kwatinoenda tega. Tinotoziva futi, tinotooneswa nekuudzwa body language. Vadzimu vanocommunicate zvakasiyana, also according to your level of understanding spiritually. Sometimes unoona mavisions, toona zvako vanhu vagoti makatariseiko, wakatarisa zvakudai dare richipatsanurwa uchiona kuti okay, ndozviriko kumberi kwandiri kuenda. Dzimwe nguva sesu tinopinda mumameetings, unenge uchitoziva kuti ndiri kugadzira, uri kutoziva zvichataurwa nanhingi zvichibuda zvese zvoya zviri vision kuti nhingi achati zvakati, nhingi achati zvakati, nokuti ivo pavakataura kuseri vakataura vachironga zvakati. Saka iwe uchati zvakati, kana kuti iwe uchanyarara kuvashayisa simba. Zvese izvo zvezvo hapana. Inoziva vanhu vanogona kufunga kuti wakarumba, kana kuti une mushonga, kana kuti une zvimwe zvinhu. Hapana, mudzimu chete. Saka veduwe, ngatitibatsirane kuti chivanhu chakakosha. Takatorerwa zvedu for a long time, takarasiswa, tichitevedzerwa organized religion nemutemo ine gome, tikaitevedza, tikadini zvese tikaita. But wazogara life inongokurambira. Ivo vachiwedzera kufuma varungu. Ndiudzei imi vanoshandira varungu kuti vangani varungu venyu vanomunovaiti Jesus, Jesus, vangani. Muchandituka vemachechi, ndokuzivai muri kuuya mucomment section, but ina ndambotuka hangu, ndeingotaura chokwadi. From the awakened me, I will always say the truth. From Musave, sekuru vagere pandiri, ndichadzidzisa nyika chokwadi. Timuri yeZimbabwe ibatsirike mumatare
zvirege kuva zvinonyadzisa kutoviga nheku yako nokuti vanhu vanokuseka. Aiwa,